pane mashoko anobuda achishamisa anotaurwa nevakomana vamuziva kuti vakajamuka panguva inoi. Nyika yese ikuziva kuti kana kune vanhu vakajamuka vakomana ma-war fighters, especially ma-war veterans. Pane intelligence yamuziva ayo yatogara tichibudisa panapa inozviti COZWVA, inonzi the Children of Zimbabwe War Veterans Association. Vanobuda vachiexposa vachitaura nhau dzekuti aiwa soon pane munhu achafosiwa kuresigna chete nekuda kwezvinhu zviri kuitika munyika. Saka pena mashoko hatizivi kuti vakomana ava vanopotemba nei, and information yavanouya vachiposta pasocial media yavo hendo iri verified vanenge vachiona kupi. Saka pena mashoko anobuda nyora panapa, don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo yekozi vanoposta mapictures ayo amuri kuona ane vakomana vemilitary nemagenerals vachida mutungamiri wenyika vonyora vachiti gloves off, the Zimbabwe state security is now fed up. They are sick and tired of corruption and looting in the country. The man has failed to address economic challenges, welfare of civil servants, pensioners, and that of war veterans. In a few weeks, war veterans will demand his resignation. Thomas Wanamdata kona wakomana vekozwa. Ameno kuti this inside information vari kuiwana kupi but watamashike kuti aiwa ivo sevana vema-war fighters vari kuti ma-war veterans soon they're going to demand the resignation vachiti aiwa vada kuti mutungamiri wenyika aresign. We don't know kuti panapa information yavanenge achiwana kupi vachitaura vachiti aiwa zvinhu zviri kuitika nyika yezimbabwe tiona zvinhu zvakawanda zvisiri kuadresiwa zvakaita sema-issues of corruption, kulutiwa kuri kuitwa munyika kwema-resources, ma-economic challenges, ma-warfare yema-civil servants nevakomana vema-pensioners. All these issues they are not being addressed. Vatomashike kuchiti aiwa vanhu vajamuka munyika. Zvikuitisa mafungiro enyu muri kudiki pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section yedu, usano subscribe or like, turn on the bell icon.